Pane mashoko anopindira panguva ino yatona kuti aiwa Southern Africa iri kushamiswa ichiona kuti aiwa their Sadc chairman panguva ino oda kutandaniswa sembuka aiwa nemaWar veterans. Panguva ino tona kuti kuSouth Africa panguva ino vaiva vachisapota the move uri kuitwa nemaWar veterans aiwa ari kuuya ari kurumuviwa kwemutungamiri wenyika yeZimbabwe anova the Sadc chairman. Kuti bo subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa muBBC vanobuda vakabata nhau yamuri kuona iyi ava inobuda chizi the Geza effect. Progressive Zimbabwean Foundation in South Africa encouraging people to go to the streets tomorrow in support of Geza revolution. Tikuona kuti aiwa macitizens aiwa ariko kunyika yeSouth Africa panguva ino tinoona kuti their union panguva ino it is supporting Geza move rikuya vachiri kubva mutungamiri wenyika just because we have seen in South Africa it is widely affected by Zimbabwe, you know, the neighboring countries, and you know kuti the situation munyika yeZimbabwe inokonzeresa kuti vanhu vabude munyika yeZimbabwe vachienda kune nyika yeSouth Africa kana nearest neighboring countries vachinotsvaka kurarama. Zviri tiri kuona kuti zvichiitika panguva inoi tinoona kuti South Africa panguva inoi ichinzwa nhau dzekurimuvhwa kwethe ruling party mutungamiri wethe ruling party ZANU-PF avo vanova nekufara vachiti this move must be implemented just because maZimbabweans they must be proud of their country, they must be happy with working in their own country. Panguva ino tinoona kuti munyika yeSouth Africa maZimbabweans ndo maakazara, and at some point maZimbabweans ariko anenge achikonzeresa chaos. Tichiona the progressive Zimbabwean Foundation iri muSouth Africa ichitora the move to kusapota Bomsho Geza chava chishamiso chatiri kuona kuti aiwa mavoices ari kukola up aiwa for the transition of power ichibviswa aiwa kune zvigananda panguva inoi aiwa iroramba ichiti intensify as people are waiting to see tomorrow aiwa vanhu vachipinda mumastates sezvatiri kuona zviri kusapotiwa nethe Zimbabwe Foundation union iri muSouth Africa. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu aiwa musaona subscribe like, turn on the bell icon.